For tuning into Zim News Beat TV. Thank you.
Let's go.
Thank you.
Tinotaka tikamwe chete. Kechitatu tobata nyarara. Sechivanhu chedu ndinotangisa ini ndichitenda kuti homwe yangu kunge yakasimba ndinogara kutaura kumazuva ese mazhinji angu ndinotanga kutenda kumhuri yekwamhofu kuti ndiyo inoramba yakabika chero pangadai paine kana kuti iyo nyamasvisvo angadai chero riri zuva iroro kuti nhasi handisida chikafu asi aiwa vekumhuri kwamhofu akatipawo munhu anenge achitibika saka ndinotanga kutenda kune vekwashava vese. Ndouyawo kuuroko rusingadini kumazuva ose atinogara kutaura kuti aiwa nyamasvisva rambei makadaro rino igore renzara ranga rakaoma zvinhu asi aiwa tinoona nyamasvisva vaine zuva rekuti ti isusu se vapwere vangu ndine zuva rekuti mufavise pauro aiwa vakaronga zano rekwavo tinoramba kuti chitendwa nevekwavo kwanyamasvisva kuti aiwa vachiroro aiwa rambei makadaro muchitendwa nevapwere venyu vese kutenda utungamiriri hwose hunotitungamirira mhondero dzepano pasi. Aiwa iwo tateguru vakati havakukanganwe vanoranga vakarangwarira kuti muriko kwamuriko kumarimuka. Aiwa vanoti iwo patinoisa chikaranga chedu chatinoisa pasi ichi tinenge tichirangarira nemiwo mese mungadai makaenda kwanyakurohwa. Asi vanoti iwo tateguru sekutaura kwavo sekumhuri yekwavo vakati uroko rwangu haruna kusungikana kuti ndinge ndichiti tinokupai maburo zuva nezuva. Ndo shona yavakaitawo yechivanhu yavatinoteedzera pano pakurarama kwatinoita saa tinotenda nambuya Nanda. Vasekuru kaguvi vese vakatungamira kudai kudzeredza tichadai kufamba. Asi tinoti tinogara kuteera mutsoka dzenyu tichivimba kuti tinoteurirai nezvatinokupai pasi pano. Aiwa handina hangu akawanda andinotaura kwamuri asi ndinoti vese vari kumhepo vanoona ungano yese yatinoita kuti tinoda kuti chivanhu chedu chirambe chakateedzerwa mazuva ose ndo vanotivhurira gwara. Inini wacho mutauri ari pano ndivhurirwe kufamba kwandinoita nezvandinoshuwa mukati mechiso changu mukati meupenyu vasarambe vakavhara masuo kana pakufambira nyaya dzeduwo. Rinonzwikwa mupwere iro vahungwe mune mashoko vazukuru vasekuru vasekuru handihazvinei kuti ndine rimwe zondo randakasiwa rodhongi kunoti kuremara ndakatsikiwa nomotikari bhandaisa nzondora yodhongi kwedu toti nzondora pachidavara aiwa pachizezuru andiuzezuru hazvinei mutauri wataura kugara ataura nhau dzaataura anzi anotenda adzichihera anobikira shava anobikira kuungana kwamaita nai shava vari kubikwa anobikira vari padhuza vanyatsenge ndichivataura ndadomedza zvangu vasipo asi ndati ndatenda vekwashava vese kubikira kwavanoti homwe yangu kuti irambe yakapfumbira anovabikira mamunye derere kadududza kana kuti muveji kana kuti makabhiji zvaanenge ataura kuzuva iro raiwa nyamasvisva vanobikirwa dai vange vasingabikirwa vaiudzai uyu ndiataura anza kuvatenda nezvaanobikira ana kuti inini noatenda zvaanobikira ini noatenda kuti dai vavabikirawo ka muriwo wehuku dzofeeding nomuriwo wenguruve wokutenga kumashopu kanhondo kangu kanenge kanhondo munhu wokutenda kwamambo kuti mambo kuti azvinzwa nyaya yamaita iyewo yandatendeseka nayo ani vakazwa kanhondo kangu bhozi mukutaura nomunhu muzezuru kuno vakataura kare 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 anzi punyumunyu arinanipanatiani punyumunyu ari nani pana dzororiro zvinorevei ukasvika pangoma zvikuridziwe munhu asakuda ari nani yeyo panomwerangoti twi aiwa nokutendai
vazukuru vasekuru pano anonzwa gwirikwiti chubayo kana tumapapu kuhwadza kenza rukaho ei rukaho sori zve muchabatsiriwa pano vano hwara maziso chihwere shenga mukono gonzo chihwere shenga mukono gonzo chihwere chinobata varume chete kuenda kumukadzasiri wako unopora ndinokutendai masvika pasekuru tasvo inino pano ipano ka changu chakuda kutopera chozvigunwe izvo nyabapa chigunwe chinochasara chirwere chinyabapa kuri kuti chirwere chisina kupinda zvakanaka sekuru vakuti huyai mese vakabva hwedza goto dorowa zamba rabandipa tseka mutasa mudzinga dutu epwezi epwezi apa gazebo mabvuku imomuno mebholini muno sekuru vasati vasvika zvavo ira bhodha jokoto makuni hoko muchero rusambo kajokoto muripo takuda kutenda kukaribha bulawayo ipram tree chihwere chenicho chinonetsa nokuti muchitoda kusouth africa muchiona chimunu ndirambe nichitaura orati wepazaka chihwere chavo vanonyepera kuti ahwara nemabembere hanzi vachi harurwa anenge akabva nacho kusouth africa kuchikombedzi chiredzi apo vanohwara maziso varire mhururu wachitaura sekuruka vachienda unogara pasi pano vamwe vauya kurwara maziso kucheche chanzi ndakadya chi masurugudu kana kuti zvigwampini kudi aa vakanga vaenda kuseri tine hwawa hwasekuru panoka huchakuporesai please manikidzira umboitawo sukapu chete unorapiwa ini chihwere changa ndinacho muda kuchiona Aiwa, andingarambe ndakataura zvakawanda. Kuchorocho kuno chihwere chinobata vanhu kuchorocho. Ndochakandibata inini. Ndakapora kuchorocho waya pano kupora. Muda kuchora chihwere chokuchorocho. Pamusoro apo here. Uyu wamunzwa anga acharonga nanyana dzavo. Ihungwe shiri. Ndochatibwekeshi. Handichasura. Ana zienda nemudenga muringa dzose. Ndiroriri. Ukadaro tinoita manyawi. Apa ndiye vachanga achita hari dzamone. Isusu hatisati tatombounzwa. Asi atwakati kare kare. Aiwa, ndokuruta kau. Aiwa. Ndokuruta. Nawe anga itara chafa usiponi. Arapa. Matere moyo. Matere. Azvina kuipa. Ino yakutaura iyi. Inyamasi zvai. Chiroro. Ichi. Ana moyo chirandu.
Ana Soko. Dogoronai, madanani. Ana Soko makwira wanu. Ipapo, não, bota full stop.
kutati zvakaitwa pamberi pano muzviterere tati mutanga kuti hari dzedzi dzidzano mutenderera kwakanirika tikuzati kuno abva chikopedzi wiba wese amutasa mvura dutu vatone nyota mvura yekumwa inoita shoma asi uyu kuti dai soka unonzwa nyama dzese kuti tupitupi pese kana zvinga zvitsinga zvaitikisa tikisa zvese zvakaita sei zvakutoona kuti zvakusungana sekuru apo pane masabhuku sabhuku sumuka sabhuku sumuka itanga maisa zvikari zvopanapa zvinosina panapa izvo hari dzimwe dzisumudziwe sabhuku mupurisa wasabhuku mupurisa wamambo shiri tateku zienda nemudenga nokutedza pasera panzuva kuno ende mudzasatu ende unodzoka vari kuuya ngavasadzoka ngape mushoko vanhu muenda zvachose tsvacheuke mira dzenyu kamune mukadzibata kamaoko sare kati tura mujaridza zvikunwe apa achiita vanyumbarovai vari guruve Thank you.
ushe unogadzikwa nei mhondoro handizo vadodedzwa namhondoro otenda kutambarara madzisabu anirika otorosvika tonzi aiwa itsaka iyi yakodzera iyi yakuitwa chikaranga chaene anogadzwa akuchipiwa 10 commandments mitemo ine 19 ochiziva kutaura matongero ekuti anotonga zvemina anirika kunzi warana nemukadzi wemunhu otongwa kwasha waita kana kuti wakanganisana kune vamwarara nemhuka anika mombe mbudzi woenda kwasha waenda kwasha mambo vanotonga pavo pavanoperera ndizvona izvi vochinzi aiwa ini handigoni kukuchenesa wakuenda kubikirwa kusvikirwa ndizvona izvi waendeswa wako wonoudzwa zvinoitwa wako wonoripa andini wochigezeswa kunzi wasunungurwa andini akwerewe asi zvaakuitika makaremazuva akaremazuva ano chipanga ndacho achirungu kungoyaone pandiri inini ndinozi ndiri mupurisa wamambo ukangozva kuti nyaya yako ndeyonza kuti nyaya yako ikasvika une mukuruko inobhenda isamombe mbiri isamombe mbiri mapepa onzi arasika murodhi andizvo wagezwa here warara nemwana iropa rako rakabudisa muropa rako wochiyaonzi ndikandiranai zvinobuda ndosaka muchionai zvinoana mudzimu yafuratira yafunama kuti makutocheukwa kuti zvamakuita izvi chachii andizvo pakubanda chakaipa kwakusina kuti uyo akatsvukira akaita sei kana kuti aiwa uyo achembera ndomuroi handizvo ba ani munhu anotongwa nemhosva yake nezvaakaita anii kana mukana unotambarira kumakereke hakutodiwi munhu anoroya vamwe kana anouraya vamwe kana nekuruka sekuti tazvini handizvidewo kuti andizvo chakaipa kudeura ropa remunhu asi kaisi ndobatogadzira aya nemadhirivharenzi magobe ekutusenda zvinorevei kudzorera akuda kuita chakaipa kune mumwe zvikamurova idambudziko idambudziko here muchagona kudaira ndimasesa sodoneavuna masesa mavhoisi aaenda hamuchagona kudaira unoona pane zvinorwadza zvinosiririsa zvinenge zvichiitika mukati menzvimbo nemukugara nai Yeah, okay.
Oi, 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 oi
Yeah, no, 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 no
I'm not going to be able to do it.
And more stories, tune in to Zim News BTV.